Yesu kwari nechokwadi. Pachabatwa nemwari. Mwari atibatsirwa. Zita rangu ndinonzi Virginia Mtetesi Nyambayo, pamusoro iChangamire, dare rese rinokudzwa. Ndamira pano kutaura nenyaya yeland iri kunetsa mumusha medu Manyambayo. 2015 tauya kumusha kuholiday, takasvika padanga rasekuru wangu pari kutsatsaurwa neumwe murume wokamamboininga, tikamubatira demo. Akati aiwa inini handina mhosva, ndatumwa ndiManu Maunga. Manu ndokubva aenda, tikati chiendawo mudedzi, ndokubva auya. Baba wangu namai vangu vese vakanga vari vapenyu. Iye Manu akasvika akati, mudhara wanga wakura zvakanaka, wamwe wezera rako wakafa nenyaya yemuganhu iwowo, unofira muganhu iwowo. Isusu after Christmas takadzokera, asi baba wangu vakazosara nevamwe vemumusha, hanzvadzi dzangu nana maiguru, vakaenda kwamambo Mutasa akanga ari kutonga nguva yacho iyoyo, vakaenda nenyaya iyoyo. Baba wangu vakaberekwa gore ra1933. Manu Maunga akamiswa pamberi pedare ramambo Mutasa, akaudzwa kuti iwewe hauna mandate yekuti ungapikisani kana kukwikwidzana nyaya yemiganhu nababa neeji yako. Iwewe Manu Maunga, sabhuku wako aripi? Panguva iyoyo sabhuku wake anga asipo. Akanzi chidzokerai muende munotaure nyaya iyoyo. Nyaya iripo mambo ndeyekuti sekuru wekwamaunga ainzi Toronga ndiye akauya mumusha medu Manyambayo kwakupiwa land nana sekuru wangu inini. Sekuru waye ainzi Toronga uya azofa, pakazouya mukunda wake ainzi Naume Maunga. Naume Maunga akanga ine wana wake wairi wainzi Tsitsi naAbhisha. Takagara naNaume iye rimwe gore, mugore ra1975-76 akanotora hanzvadzi yake ainzi Nabhovu, ndokubva amuallocata land. Akamuallocata land kunzvimbo yababa wangu. Sabhuku vakanga varipo nguva iyoyo vakatonga kuti iwewe Naume wakatouyawo kogara panzvimbo yasekuru wako, saka huna right yekuallocata land. Pakanga patowakwa kitchen. Inini baba wangu munhu aishanda kuHarare. Baba vangu vaishanda kuMalawi kwemakore akawanda, vachidzoka havana kusvika nekugara pamusha, vakavaka musha wavo, asi taigara kuHarare asi tichiuya. Saka takangosvika kitchen iyoyo yapera, asi sabhuku kahemburu John Nyambayo atonga nyaya iyoyo. Kitchen iyoyo haina umbogara. Muna 2017 Manu futi takabata mumwe munhu futi amupa futi pekuti agare. 2022 muna April takasvika futi pamusha pedu. Isusu mai wedu vakanga vakurwara. Kurwara kwakaita mai wedu takabva tawatora kuenda nawo kwatinoshanda. Saka tata kugara namai wedu, asi taipota tichiuya kumusha vachiona musha wavo nezvese. Takasvika zvakare Manu uyu paine umwe murume akanga abva kwaHonde amuisa futi padanga rasekuru wangu Sageburu. Tikatora munhu iyeye tikamubatira demo, ndikanotora hanzvadzi yangu iyi, tikaenda tikataurira sabhuku Nyambayo vari kure, zvikanzi chiendai kwa sabhuku Matendezvo. Takasvika pasabhuku Matendezvo nemurume uya akanga achiti ndinobva kwaHonde. Tasvika ipapo sabhuku Matendezvo vakataura kuti unzai ndiro yemutete. Ini ndikati handibhadhari mutete, uyu musungwa uyu ndiye ane ruramiro yekubhadhara mutete nokuti tamuona ari munzvimbo yedu. Sabhuku Matendezvo vakatanga kutaura kuti mamuona ari kuridivi ripi iri kana kuti iri. Tikati tamuona ari uku, tikanzi aiwa inini Manu ndakanga ndamuti aendewo. Ndikati ikoko zvakare kwamuri kutaura handi kwenyu, nekuti zvakaitika mugore rakati. Sabhuku Matendezvo akati zvamakutaura izvozvo isusu tiri vana vadiki tinenge tisingazivi yato history. Tikati ndio history yatiri kukutaurirai. Ipapo tete wangu Gotwe mumba mana baba wangu vakanga vatoripo. Ndikati ndauya nechigumisirwa chaSageburu ichi chitaure nyaya iyoyo.
muripo kuti danga nezvese zvamuri kutaura izvi ngezvani. Sabhuku Matendezvo akaita kunazwisisa. Tadzokera, mai wedu vaimborwara zvekungorwara makumbo nei, asi mai vedu vakazostroka muna April 2023. Vastroka, setsika yedu taipota tichiuya nawo pamusha. Tauya pamusha muna August 2023. Takaona Manu atengesa zvakare land iyi iri padhuze nepamba pedu. Land yababa Umbinini atengesa zvakare, aisa zvidhina. Mwana yanzvadzi yangu akaenda kunoti bvisa zvidhina zvako, akasabvisa. Isusu tikaenda kuwatsomba tikatenga waya tikabva tabvisa muganhu sekumira fenzi yedu payakanga iri. Takabva tangoenda tichibva tadzika ndokubva takomberedza. Manu takagara pamusha kwe2 weeks tiri pamusha, haana chaakataura. Mai wedu vakafa 28 September 2025. Tikauya pamusha tikavaradza musi wa2 2024. Tikavaradza musi wa2 October. 2 October takagara futi pamusha nasisi wangu, noti isusu tasara tiri 2, inini nasisi wangu. Takagara pamusha kwe2 weeks, nguva inongopiwa masivu 7. Manu haana kumbouya. Tazodzokera, Manu ndo paakatanga kutumira message kupera kwa October. Akatumira message yekutanga ndati uyai mubvise fenzi yenyu pamusha wangu nezvese. Hatina kumudaira nekuti isusu takanga tiri mukati mekuchema. Manu anozviti ndewe kwa Matendezvo, asi land yaanogara ndeye kwa Nyambai. Samaunga Toronga uya akatanga kuuya mumusha medu aitotera mumusha medu Manyambai. Kusvika 1983 mbuya Naomi Braka ndiwo nekuda kweshamwari dzavo dzakanga dziri kwa Matendezvo, ndiwo wakati handichateri kwa Nyambai, ndakutera kwa Matendezvo. Asi vanhu vekare nguva iyoyo vakanga vasina mufungo waapo. Zvino mufungo waapo ndewekuti vanavo havadi kushanda, vari kutengesa land. Zvino ari mukati memusha medu meland yedu iyoyo ari kutengesa land. Kana atengesa land, ari kubva atora munhu iyeyo obva amuisa mubhuku raSabhuku Matendezvo. Asi land yaanogara iland yekwaNyambai. Saka tiri muvheini iyoyo, uyu mukomana anonzi Godima Muchena. Vana Muchena ivovo vanogara mubhuku rekwaNyambayo, iye yuyu anogara mubhuku rekwaNyambayo. Achigara mubhuku rekwaNyambayo ari kutengesa zvakare land yemumusha medu Manyambayo, obva aenda nevanhu wake iwayo clandestinely onoregister oita mutete kwa Sabhuku Matendezvo. Saka iye zvino uyu Godhi Muchena uyu akasimuka achipinda mumusha medu Manyambayo muchiyamba, akafamba nevanhu vakanga vakabva kwaMutare maCatholics, iye achitaura kuti atumwa naSabhuku Nyambayo. Asi inini chinondikahadza ndechekuti mumusha medu Manyambayo tine hanzvadzi dzakawanda. Ndine hanzvadzi vakuru ava nevamwe vadiki varimo mumusha medu Manyambayo. Saka tinoda kuti Mambo Changamire tauya pano kuti tizwisise kuti uyu akanga ari mutsoka dzaSabhuku Nyambayo here paakanga ari kufamba achimema mumusha medu achienda nepamusha pedu isusu kare danga redu ranga riri panze peyadi, asi pakatanga matsotsi kuti kunoku kwaane kubiwa kwemombe, baba vangu vakabva vaisa danga mukati mefenzi. Vaisa danga mukati mefenzi iroro riri panze. Uyu Muchena ari kutoklema kuti mune mabhikoni. Okwirazve pamusha pababa mukuru wangu, pababa John, otaura kuti mune mabhikoni ekwa Matendezvo. Ava vanhu ava vauya. Vanhu ava vauyi mumusha medu kana Manu. Ndandichikumbira Changamire kuti mudare rino Manu ane munhu wekwamaunga here wauya naye. Kunyanya ndandichitarisira kuti ndikaona tsitsi mukunda wambuya Braki kana kuti Naomi ndiwo vanoziva nenyaya yeland yandiri kutaura nezvayo yaakaisa zvidhina uyu. Musi wa27 December kwakaita mhirizhonga. Kwaita mhirizhonga vanhu vazoenda kuti vanokurukure. Manu yakataura kuti ndiri kushaya kuti ndiri kurowerwei nokuti land yacho ndandaita give up.
akanga aita give up kunani, nokuti kana afunga kuita give up iye akanga ari kumbotitumira mameseji. Aifanirwa zvakare kutumira mameseji kwandiri inini Virginia Mpetesi nekuna sisi wangu Jeni Nyambayo kutaura kuti ndaita give up. Kana kuti dai akakwira kumusoro kuna Sabhuku Nyambayo kunotaura kuti lendi ndaita give up, zveshuwa ndazoona kuti haisi yangu. Ndokutaura kwangu Changamire mudare rino. Dimano Namira pamberi pedera mambo mutasi. Zviro zvino zvechokwadi. Zvese ndisataura zvechokwadi. Ndikaipa chabatwa nemusha. Ndikanyepa ndichabatwa nemusha. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Musoro Changamire, ini ndinoitwa Emmanuel Nemaunga. Ndinofunga ndikataura nevanhu vari apa handina chandogona kuzwisisa. Sabhuku Matendezvu ndini dziso rake, ndini ndinofamba naye pese paanenge ari semunhu usingafambi, ndini ndinotumwa. Ndofunga kubva 2006 aita tsaona ndindaimudhaivha motikari kuzosvika gore rapera agona kushandisa motikari yega. Hapana chinhu chiri mamatendezvo chandisina kutaurirwa history yacho kana nhoroondo nemaanofamba nemandinoswera naye. Pamusha pavari kutaura mai ava ndofunga neurombo handigoni wapindura. Vanasa Nemaunga varipo vanga vati sinzi nyaya yenyu iri kumapurisa ndini ndakapwanyirwa motikari, ndini ndakapwanyirwa musha nenhau iyoyi yedendi yekwanyambayo. Ndofunga yakatongwa kwamambo Mutasa. Ndikanzi ndai pana Sabhuku Matendezvu muende paground. Takaenda paground nevarume vari apa nevamwe vasiri pano ana Sachitondo wangu aine nyaya yanga iri pano Sondera Pera. Isusu bhuku raMatendezvu tiri kuitwa senge vanhu vasingafungi. Sabhuku Matendezvu rudhererwa nevanhu vekwanyambayo. Vanhu vachirohwa, vanhu vachiuya vachitirohwa mamatendezvu nekuti Sabhuku wangu hafambi. Asi zvese zvatakatokumbira kuna Changamire kuti tibatsirewo bhuku rekwanyambayo. Isu tinozwa kuti nderaMukoyi, harisi rekwanyambayo. Ndera rakarasika kuhistory yayo kumashure ndeyajarai. Bhuku ranyambayo ratinetsa, ndini ndakaponderwa musha. Izvo zvinhu ndorara panze, mawindo akapwanywa, motikari dzese dzakapwanywa. Nyaya iri kucriminal court ingodzi further remind, hapana chiri kutongwa. Ndakauya pano Sondera Pera, mambo Changamire mukatidzokera itange yapera. Takasvika kukoti musi wechina, zvanzi ya musi wa 6 February. Iwo asingobhadhara mari kumaloya, dzavo dzimba dzakavharwa, motikari dzangu dzakafa, dzese dzakapwanywa, handina pandiri kutsvaga mari. Lendi yavari kutaura waita vana vadiki handogona kutaura navo, vaona baba varipo, ndinogona uya navo next week, vese varipo, hapana wakafa. Vari mundherera bedzi kuti ndiri mwana mudiki, but history ndinayo, kana chavanokutaurirapo. Avo vakatouyawo mai manje avo vari kutopindirawo nyaya yacho, havatozivi zvavari kuzivawo. Asi nhau yevaNemaunga, ndina ana baba wana Ishe Nemaunga, kanzera Nemaunga, wakasvika paground. Musi wandarohwa inini, mhondi dzavo idzi dzauya pamba pangu dzichakaponda murumo. Zvoti mukaona mavhidhiyo eropa rake ndinaro panapa. Motikari mapapers ndinawo pana, hawana kukwanisa kuya kuti sorry, asi kukwanisa kubvisa bailout rekuti mbavha dzibude mujeri. Izvo dziri kunze, tiri kurara panze, musi uno tiri kukoti neuyu. Vakataura tiri kudzoka kumarevenge, mari mwezuro. Tiri kudzoka kumarevenge, tiri kurara pamba isusu panze, tichitsvaga vanhu vanotitsigira kuti tirare nevamwe vanhu usiku. Kwekuti tinogona kurwiswa. Wane pfuti iri mumusha, iri kushandiswa naJackson. Wakauya achirova murume uyu, akauya akandirova inini. Ndabvapo ndaya kumapurisa na9 o'clock, ndakaripota nyaya kumbako kune mhirizhonga yenyaya kadendi kadiki karutaurwa. Ndakatora Ishe Mukoyi, dai vari pano. Sabhuku Matendezvu handitenda kuna baba. Wataura kuti wananyaisa waya. Sezvo takapatonga tina Sabhuku Matendezvu, ivo vanga varipo. Wakanzi apa handipenyu, apa ndepaNemaunga. Pangu pacho paruzi ndepangu ndopawakandisira waya. Anokwanisa kubvunza nekuti zvazviri kwashi, zvakatongwa kwamambo. Asi iwo musi wa 27 wakatumwa nawo mabhinya mairi. Jackson na Gabriel wakatanga kuponda. Dai ndakaziva kuti wanga kubva murume uyu, ndini ndakauraya pamba pangu. Handina kuzviziva nokuti ropa rakabuda murume mumba make. Izvo zviri mufoni rakazara pafloor. Wakauya makusena vachida kumubhadhara mari kuti awithdraw case. Kwangu wakauya achinditi $200. Toya tokubhadhara imari dzemotikari dzakapwanywa. Motikari dziri over 1,000 points. Kondipa $200 ndakataura kuti handidi. Ndinoenda nayo koti. Kubva ipapo iwese varume hapana kamukwanisa kuya kuti sorry, wana wakashaisha mumusha. Wakauya nepfuti yekuda kundibaya. Before wakauya akada kutema Sabhuku Matendezvu nekuti hafambi, ndini ndofamba naye. Wakatema mwana wake une demo wako, semunhu usina mari haana kukwanisa kumangana. Une sika yedemo, mabhinya awo. Asi tiri kunyarara mamatendezvu. Wokwa matambo wakarova futi munhu wokwa Matendezvu. Ikatongwa Sondera Pera pano.
asi ndakataura kuti sabhuku matendezvo onai zviri kuita vanhu vekwanyambayo. Vanhu vekwanyambayo vari kudherera musha wamatendezvo. Kana zvichinetsa nyaya iyi ngainatsogarwa pasi. Ishe mukoyo wakasvika pakaiswa fenzi, takwira nevanhu veroma mugoma muri kutaurwa tichizi endai mupangidza vanhu veroma mabhikoni. Sabhuku matendezvo akagara pamashupu wakabata foni, isusu tiri mugoma, endai pakadai masviki ari tikati wongo panei, tikati pane bhikoni. Chibvai mabva ipapo fambai futi makadaro straight pazasi pemusha muri muri kuona ipapo tikati pane bhikoni. Endai futi straight pane guwa repajarai, mukasvika ipapo pane bhikoni rafete. Tikasvikapo tikafona, tikatora Ishe mukoyi tikafamba naye makataurwa, tikadzoka kune ripoti. Ndio zvinhu zvetiri kuurayirwa navanhu vekwanyambayo. Zvedendi isina chekuita nesu, kungotumwa izvo zvavari kufamba vachiti takahya mari yeRoma. Hatina nechetirumbofira, asi mushanguru wakapwanywa. Muri yangu iri kurara panze, kutya kugara pamba ngemoti dzavo, asi vari kutadza kuuya kuappreciate kuti sorry mwana wakashaisha. Motikari dzangu isi over 1000 PG yakavhara, odi yakapwanywa, handina pekutsvagira mari, asi vari kufamba notengesa dendi. Kunani ngauye nemapepa acho munhu andatengesera dendi. Sabhuku matendezvo nhasi watadza, motika yakafa mabhireki nezuro, asi anga arida kuti ayapindure nhau iyi nekuti wakatomutageta waruma. Ndo mazuva angu changamiri ndingarebesa, ndine hasha dzendikutogumbuka dzendikutowana waruma. Nyaya dzavari kundimangarira kukoti asati dzapera, musha wangu hauna uripewa, motikari handina chekushandisaba, vana vangu vari kurara panze kutya mhondi dzevanhu ava. Lendi yavari kutaura ina nombobvunza, ndakangoti sinzi manditorera lendi mungatondiurayira kalendi kasina nebasa pa50 meters ndo dzavandisira vhii. Ishe mukoyi akafamba kati dongo iri nderani, ndikati ndera sekuru wangu nemonga. Izvozvo ana sekuru ndakavataurira sondo rapera. Ishe Beni wakati ndiripo, kanzera padhine mangu akasvika incident yabva kuitika, akati ndianopwanya zviro, ndikati ndowanawo iwo wangu varipo vari kutaura. Kanzera aripo wachida kundibraiba kuda kundipa mari. Kanzera akati usatambire mari iyoyo, endai kukoti. Kukoti vari kubhadhara maloya each and every time. Hatina chatiri benefita since 27 up to date to today, hatina kana profit. Nhasi wamutsa nyaya muno mudare, ini ndiri kuchema kumba uko, zvinhu zvangu zvakavhandara izvo. Ropa remurume ndiri kutochema zvaripo zva, haasi siri zvanga riri murume. Ropa rakazara pasi, ashaya munhu mondi dzatora mugwara kuda kuuraya murume akaboorwa musoro. Asi izvo zvese zvavasokwanisa kutibatsira, vari kuita kuti pamberi nekutaura nyaya dzisina basa dzedendi. Ndinotoda sabhuku matendezvo, vanasane maunga varipo musi Saturday, ndouya navo ndovatakura, pikapu inozara, votaura umbowo hwavari kutaura hwekuti munda ndewavo. Topurisa judgment yekwamambo Mutasa yakare, topurisa judgment yaishe yakusabhuku matendezvo. Avo vana baba varipo kuti wakatonga achiti kudini. Ndio nhau iripo, handisi kugona kugara mutanhanga vanhu vekwanyambayo, vari kuti tiri kutengesa kuroma, tiri kutengesa dendi. Hatina chetiri kuona pamusoro pedendi. Saka ndibatsirewo changamire, ndaneta nemhondi idzi. Pamusoro wechangamire, inini zvitonishamisa kubva kune vanhu ndikupikisana navo nenyaya yedendi. Inini pakauya maromans ndaitoendawo hangu kumashops, iwo wachitouya amene munhu akadirecta kuti munopaka mota yenyu pamba pani pagondi, because nzvimbo yaidira kuonekwa nemaroma inoganirwa imenyadhiya. Saka wakapaka mota yavo, mafambiro evarume kazi sisi takabva nekwashangamire, pane nzvimbo yatoda kuona mugomo, tine pfungwa dzekuti toda kuisa misheni. Kati alright, ndichasara here nawo, ndikati pamwe wachapindawo nemuyedhi mangu, ndotenderana nawo achitendera. Dzamara aisi takuti nedu takuenda, tichaaripota, kana tapafarira tozodzoka, kana tisina kupafarira tongodini, tongoenda. Zvakanaka tobva tatobuda gwadu, tatobuda tese ndasara pamashops. Saka izvozvo ndaushamisika vanhu avo nenyaya dzakabva kuitika dzekupondwa nevanhu avo. Ndaushamisika kundidzosa zvemudare ndichiri pamarwadzo, izvo handisi kukwanisa kana kushanda nekukwadzwa kwandakaita. Ndinotoshamisika zve, handina mari yekuenda kuchipatara handina, ndinotoshamisika kuti ndisungisa zvemudare. Ndizvo zvakonda chakana. Pamusoro wechangamire, nyaya yekutaurwa tiri kuinzwa ini ndinonzi Charles Nyambayi. Saka zviri kutaurwa izvi zveshuwa kwamambo kukutyira majaha takaenda, iri nyaya yekuti uyu manu anga aisa zvidhina pasaidhi kumunda kwaNyambayi sabhuku. Saka vanenge vakanetsana nedzina kutadza kuwirirana, tikazonzi nyaya ingaende kwangu, tikaenda kwamambo, kasvika kunobvunza kwamambo kuti iwewe zvakamira sei. Vakataura akati uyu zvidhina ndaisa zviri muyadhi mangu. Saka vakati sabhuku wenyu uri kuri, kanzi sabhuku haana kuuya.
Saka uyu mambo akabvunza kuti iwewe kuti muyadhimini iwewe akakupegera stendi iwewe zero rako iyi ndiani? Akati aiwa istendi yamai wangu. Saka zvikanzi alright, saka iwe kana kuti mai yako aiziya kugara, saka imi mudzokerai kumba munotaura munoona imi musabhuku naumwe sabhuku matendero mugadzirisana nyaya iya. Saka takafunga kuti dzimwe nguva takanzwa kuti vagadzirisana ndandisipo, tikanzwa kuti nyaya yavagadzirisana. Saka takafunga kuti nyaya iya hazvapera. Saka takazoti tagara tozoona umwe mukadzi ari kuuya wekumatendezo asi ari muroora ipo wagara nguva chaiche, otherwise vakatogara kuroorwa ava vachiri vadiki ava. Saka akauya iye sabhuku akataura kuti kuri kuuya vanhu veRoma vari kuda kuti vatore Chiyamba. Saka zvikati tinosangana pamba pambuya mukuru, mbuya Nyamba anova ndiye mai mukuru Manyamba iyi. Saka tikabva taendako tikasvika kukauya iye mukadzi iye akauya $10 yake, akasvika kuti no sabhuku imimi ndiri kukumbira veRoma vari kukumbira kuti vaise chechi yavo neCoventry nechikoro nechechi muChiyamba. Isusu tikati aiwa muChiyamba umu ndo matirifudzira mu saidi rekumabhazuva kweChiyamba takatorerwa. I think ndichazongoti highlight chana nyaya yacho kumabhazuva kwacho. Tikati uku kumadokera kunova ndiko kuriswa mastaging yavo, ndiko taifudzira ngombe kubva tichiva diki kwazara dzimba. Saka muChiyamba umu ndingoda kutoona kuti ndimo ndifudzira ngombe. Saka aiwa kuti titi muChiyamba mazviti mukadzi uyu akati kana mukaramba isusu takatoenda kukanzi, takatopedza nekanzi kwamambo, takatopedza nayo. Saka tikati saka ini kana makapedza kwamambo nekukanzi, saka muchadi chiitai proceed muite basa renyu ngekuti sabhuku haangarambidzi zvinhu zvabva kwamambo nekukanzi. Saka zvikabva zvangu dini zvikabva zvangu kupera zvakadaro, togara tozwa sabhuku akutaura zvezvikanzi vanhu vaya vari kuuya futi veRoma tisangana na 12 ipo paChiyamba ipa. Saka musi wacho kwanga kuine uyu chikafu chaipiwa chedrought relief kwabva taenda. Saka vakazonzi kudrought relief ikakuya chikafu hakuchisina chinoya mangwana. Saka inini ndakutodzoka matendedzo anga ari mota mazo kwabva ndidaidza kuti muzukuru yapano faneka relationship karibu muzukuru yapano ndo mandasvika. Saka ndazwa kuti muri kuenda kotengesa Chiyamba. Imimi mukangotengesa nasabhuku wenyu Chiyamba, mambo ari kutozviziva akatomirira nyaya yacho. Ndikati tinotengesa Chiyamba chikuziva chatinongati tinotengesa Chiyamba. Isusu tikatengesa Chiyamba tozodini mafuro. Kwabva taenda kwabva tasvika veRoma waya totaura navo tikati kwete isusu takataura kare kuti hatisi kudaba neChiyamba, ndo mafuro edu uyu. Chibva zapera chibva tazwa sabhuku akuya futi zvikati vanhu vaya veRoma vauya futi. Svika tikazoti sabhuku muri kuita tena wana sei? Isusu takataura kuti isusu hatisi Chiyamba ichi mafuro edu, saka vanongoramba vachiuya sei? Tikataura navo zvikati zvapera. Right, tagara futi sabhuku ouya futi zvikati vanhu vaya veRoma vari kuuya asi vari kuuya nemunhu wekuHarare mukuru wacho. Tikaenda that time yacho vanga vari pa I think maminutes vanga vachinyora. Saka ouya wotaura munhu wacho mukuru wacho weRoma akabva kuHarare. Saka towataura zvitakangwa zvitandisingotaura mukuru wacho akati inini masuku anenge akusvikawo anosvika asisiriwo. Isusu tiri vanhu vechechi hatimanikidziri vanhu kuisa development yevasingadi. Saka isusu hatichauyi zvachose. Tikafunga kuti nyaya yapera right togara. Ndozonzwa imwe muri kutaurwa padanga uyu wakaenda muchena kwabva aenda padanga ipo patori nesecurity fence pasabhuku late. Kwabva apinda akaona kamwana kadiki karipo zvanzi aibva asvika kamwana kaya kati pane zvandiri kutsvaga muyadhi wenyu. Kwabva atendera kubva abuda vadzi kwabva aenda. Mangwana acho kwabva asvika muroora wacho manje ari kwanzi kwabva asvika akati ndinoda kutsvagawo zvandiri kutsvaga muyadhi menyu. Anzi akati atsvaga chii? Akati aiwa ndichazokuudzai ndadini ndachiona. Kwabva atendera zvanzi kwabva adzoka akati zvona ndichitsvaga ndazviona ndandotsvaga bhikoni ramatendezo. Zvanzi bhikoni muyadhi muno nyaya iri kukoti ndeino nyaya iri koti ndeyekurowana kurwa kwawakaita ndiyo iri koti yekurowana kwawakazoita asi chikonzero chiri nyaya yeChiyamba. Saka vakomana vakazongoitawo muizamenti kuti nyaya iri kukoti iri kuinvolva here futi this issue haisi kupinzwa issue iyo iyo ndeyekurowana kwakamira pamusoro iri kuinvolva because iwo pawaindirowa waiti uri kutengesa gomo.
iri kuinvogwa ndiye akatokozesa kuti wandirowe because waiti uri kutengesa gomo because wakafambirire maroman catholic ndizvo yatiri kutaura kakuti kamusati haisi chimwe chete problem chatinoda kandiri kuti kana ichiri before the course isati yapera hatikwanisi kuitonga mwa because tofanira kumirira koti ipedze koti kana yapedza youya muno kana koti yairi fair iyo nyaya iri kukobheki kuya kuno toibata nyaya because hapana element yasouth kana pane element yechii zvakawanda zvirasa hazvinei nesu manje zviri kuina asi kukoti hakuna nyaya yakamangarwa yekutengesa land. Nyaya yakamangarwa yeasumchiti right. Saka yekutengesa land ivi nyangwe yekutengesa land yacho yekutengesa land ifraud yekutengesa land yega ifraud it's a criminal offense because unenge wadefrauda hurumende because all land is state land. Saka ukatengesa land and it's proven kuti watengesa land it's a criminal offense and it's a criminal offense. Inomangarwa futi kumapurisa. Mapurisa waita futi investigation yekuona kuti zveshuwa land yatengeswa here. If it is proved kuti zveshuwa land wakatengesa une case yechi yefraud. Land barons. Yes. Ndo land barons autaura zvasuda land barons. Then chimwe chanada kukorrekta futi. Ndazokwa kuti pamwe kuti takabva kwamambo takabva kangu takabva ku. Right. Issue inoitika ndekuti pakauya investor area anouya uzvoexplaina kuti mambo ndoda kuya kuno ndira kuwaka chikoro ndoda kuwaka chipatara ndoda kuwaka chechi nechii. Isusu hatirambi zvinhu izvo because ndiyo development yatiri kuda. Munhu akaya chindoda kuwaka clinic ndoda kuwaka whatever zvinobatsira chii nharaunda ndio chatoti development. Handina pandinopa inini because handiallocate land. Muneza ndizisa mukaenda kuTraditional Leaders Act inokutaurira like section 26 it is the duty of the village head to receive and accept new applications for settlement in his area. Meaning kuti harisi basa ramambo and harisi basa raishe futi rokupa land. Munhu ane jurisdiction when it comes to land allocation ndisabhuku. Asi sabhuku anozoreport upwards. Uku anorepota kuward assembly handiti yozosvika kwandiri. Asi chekutanga munhu atanga asvika kuti kwandiri ndochiti chidzika pasi apa pasabhuku tine investor yakati kanzuro tina investor wakati ada kuwaka chipatara nechikoro. Do you have land yekuti munhu iye aite sei aite investment yake and tatopa information kuchi kukanzuro kumasabhuku nemadzishe there's this investor and ane land kuarea kwake this development ngabati wanhu then development yopinda muarea mani make handi impose on anyone no. Ndipatoti paiti clear ipapo kuti mukazwa munhu akuti kuna mambo tatobva yes anenge abva kuya kunosuma kuti mambo tine investment yakati yatauyawo nayo kuarea menyu saka tikutsvagawo land yekuti tiite this investment. Then ini changu kutaurira wakomana vari pasi pangu kuti wakomana there's this investor ane land iri available for this bata investor kati kanzuro there's this investor ndiri investor iri pangu ndatoita sei ndatopedza. Asi zvokuti manje masvika pasi apa makunogurira land nekutorana land nechii zvese hazvisine neni. Kana zvakuya kwandiri manje yakuya yamhosva senge zvamutaura kuti land yenyu yakudi iri kutorwa handiti apa it now depends kuti land yamukutaura ndeyenyu zveshuwa kana kuti it's vacant land. It must be known kuti land yamukutaura nezvayo yamuri kuzvipa authority kutaura kuti hatisuda investment ndeyenyu here kana kuti estate land. Nzvimbo iyoyi icommunal land because pakamboita zvekamboka dispute estate land.
Saka nairi state land, you cannot go to court to defend state land. State inozvidefenda yega. Kana state isingadi neland yayo papiwa mareasons, state inoramba. But imi mamukwanisi manje kuchamirira manje on behalf of the state. No. As dai kuzi land yekutaura nezvayo iland yenyu imimi, which is private property. Yamuri kuti private property ndokuti hakutorerwa nasabhuku achiita zvinhu zvake without our consent. Because kana akutopinda muarea menyu sabhuku muland inonzi imimi, akuda consent from you. But kana land isiri yenyu yestate, state ndio inodetermine kuti develop investment iyo iitwa here kana kuti kwete. Zvakafanana kuti zvakutaura kupanda kwakwadhemu. State ndio inotodecide kuti vanhu vese varapa 15 families ngadzibva dziswe pakati apa dhemu riwako, because rine economic value attached chinokwanisa kusimudzira nzvimbo iyoyo. So ndosaka kuti pamuri kutaura ipapo handiti ndosaka pachinzi panozoitwa chinhu chinonzi all stakeholders meeting. Investor asati atanga chete basi kuti munhu ane zvinyuto nezvekutaura about the area yaallokatwa for that investment anopiwa mukana ipapo wekutaura kuti isu tatofunga kuti apa paiti baba because of all those concerns are noted before a decision is made. And saka imimi zvamunoita manje munonyora tsamba kukanzuru moti kanzuru tine vanhu wakati wakauya kuarea kwedu wakapiwa nzvimbo nasabhuku nekuti wavake chii chikoro nechipatara nechechi. Asi isusu as villagers we feel that this area haikwanisi kudaro because it's reserved for grazing area. And kana madaro kanzuru yochita sei yotora investor inouya paground yodaidzira all stakeholders meeting, then nyaya yoita sei yobva yatopedzwa ipapo. Ndinoona nyaya iyi changamiri takaenda ukazi lokatiri fair kwa D. I think mapepa acho takaindisa ni map yefund pachi kutoka takaniindisa kwa D. Asi nyaya yacho kuno kutanga yanga yatu kunzo kuno tisataendesa mapepa. Saka mapepa takatoa no ine ndikuadvise yakuti process yamofana kuita because tokwanisa kuita chero tinokwanisa kuti imi muri 4 ndi muri against, but 3/4 of the village is in support of that. And saka council it will go need the majority because kana vanhu vari kuona benefit yechi yechipatara nechikoro. And imi muri kuti aiwa chipatara asina basa asi mafuro emombe akakosha. Ziri kuti i-argument yani those are the arguments that you put across and kuti isusu tiri kuti chinobose and then zovhariwa zvimwe zvoonekwa kuti zvamuri kutaura izvezvi chiri important ndechipi and then state yochitaura kuti anogo ahead kana stop. Yes, kana mutori neconcern it's your right yekuti nyorai tsamba kupi ndakamateya kwa DA. Yes, totomubatsirai kuti follow up on that one so that all stakeholders meeting yoitwa munhu wese odaitwa umwe naumwe opa input yake because land yemuto haisi yenyu mese hapana anokuvereti estate land. Yes, Bob. For example, Taura dzisa imo. zita ndi Michael Nyambayo. Yes. Sandiri kutaura pano ndikuda kuti nditaure chokwadi pamberi pamangu. Now, it seems there are two things conflicting until mazosvika pa issue ye state land ne communal land. If I can Communal land is state land. Now, sandiri kuda kuti nditaure panapa ndezvekuti tabvuma kuti kana iri state land
munofanira kupa ngekeni mukana kuti patariswe kuti development inomirira nyika here and so forth ichizobenefita isusu. Right now tsamba yakanyorwa ichienda kwaDC yanga ichitaura particularly about land encroachment iri kuitwa nemukomana akagara apa uyu Manu ndiye ari kuita land encroachment, and we gave particular attention in that letter kune land encroachment kwete yemuchiyambo yatakaita particular attention kuna DA land encroachment iri kuitwa nemukomana uyu. Right, takaenda kwa DA zvikanzi marivers enyu kana paita encroachment it means kuti pana owner. Andisi pana owner ari kucomplain kuti munhu uyu apinda muland mangu. Andisi then kana yadaro inorifaiwa back kucommunity kumasabhuku tradition kuti sabhuku ndiye anoyachitaura kuti aiwa mugano uri apa mugano uri ukadziswa iyo haitoti DA zviri kunzwika mama but uyu mukomana uyu is continuing kuramba achiisa vanhu muvillage yekwanyamba uko kusaidro vakaganhurwa nerwizi runonzi Nyepe, but iye ari kutobva ikoko vachiuya kuzoisa vanhu manyambayo, and there is a shanty compound iri manyambayo yekuti tinogona kunongedzera mukati kwomupurisa wenyu uyu akapuhwa nepekugara naManu, uyu akapuhwa pekugara naManu. pandazwa baba munokwanisa kunga muri kunongedza yo female the wrong person. Muri kunongedza the wrong person because kuzwa kwandaita inini uyu ati zvese zvaari kuita ari kutumwa namatendezvi. Saka munhu wamunofanira kunga muri kunza mudare munomu ndisabhuku matendezvi because uyu haane authority yokugarisa munhu muvillage. Authority yaari kushandisa yekupa munhu pekugara muvillage ndeye iyasamu. That was my next question yandatoda kuti ndibvunze kuti iwewe zvauri kufamba uchitanza pane beacon pane authority yacho uri kupiwa nani? That was my next question yandandoda kuti ndimupe. Saka I accept zvamuri kutaura mambo kuti munhu wamunofanira kunge muchiconfronta naye head on ndisabhuku matendezi. Saka if you can allow us kuti tiende kunoita convene a meeting nasabhuku matendezi tichiratidzana matraditional boundaries edu nasabhuku matendezi, I think that will pave way to a very peaceful agreement. Because some of these offices are not they are political offices and they will give political decisions. Zvino handisi kuziva mambo kuti uyu zvaari kuramba achiita nharo because iyatopera haame chachaita. You are very fortunate. Ishe mambo mko yako. Ishe mko isumka ita. Ishe mko. Zanda kudeni. Kuti ndikuona kuti ndikadauti kuti inini mwegaenda yamoto na matendezvi amuirani. Considering the relationship between matendezvi nemukomana. Yes. Chokwadi. Amuirani. Chokwadi. Saka ini ndakuti chironga izvo. Anditi zuva ramunoronga iroro zvekuti muri kusangana sabu matendezvi nevakomana avo then ishe mukwe anenge ari. I will also send one of my guys kuti anga aripo awitness these demarcations zvese zvekuitika, then you come and report back to me kuona kuti mabhunya yafamba sei. Because inyaya yeland haikurirwa inopera chete. Let's be very careful. Ende mazuva ano inini am encouraging kuti masabhuku madzishaya siyanai nekuti munhu akauya kugara tiri wakaka 50 by 50 kekuti ndingogare kana uda ka 50 by 50 enda kutaundi enda utenge mtu watsonga kutaundi. Tikuda vanhu kuzeva warikunza chi development and izvi munhu akauya so akatoti mambo ndoda pekuwa kakasomiwa kanoemploya on 30 ndotongadza masabhuku tsvagirai munhu uyu pekustay pekuti avake somiwa inoemploya vanhu 30. To me it makes sense than munhu abva kwabva ake arutiza nyaya dzake chimbondibeka 50 by 50 ukandongowaka imba ndobva ndachikwereke ubadzi. To me it's okay that one.
hatichazvidiba. Kana uda kugara mukisheni enda kusakuva, not here. ndinoda kuti alternative yematipa inobatsira. Yes. And I hope it is going to be a peaceful meeting. It has to. Isina It has kuti to be. munhu unozoda kuita ma-aggressive attacks ekuti wewe zvakazodai. I hope it's going to be very peaceful. So moda kuzvizwa zvekuchayana nechi chekuchayana nachachiya chekuchayana chacho hapana chekuchayana. Ende yambogari pasi muonesana, then if possible and engage also this Catholic church muine positive mind. Kana mtu ne adjustments yamukoza no Catholic maona asi you are feeling with this area hivi asi mukaenda sabu mukaenda area yakati and see leave this one and it makes sense because gospel unaweza kuchembera ende kana kuchembera kama mungu atuda do every day chasika nguya utuna every day unondo mapirizo saka mapirizo waenda. So something like a hospital, a clinic, chinhu chiri very essential mu area chinge chiri as close as possible kunogara vanhu. Saka ndikuti pamwe pacho investment musangorambe, handiti think about it, monyatsa kugara pasi moona kuti chinhu kana chichiita tochiisa papi, kana chisingaita chidii achiti, asi kana chichiseva community find somewhere pamunoti apa ndo pachinotibatsira chiri apa, asi kubva chiti muchitotaura muchiwirirana, handizvo ndozvatikudaizvo, muchiwirirana, share ideas, that's what we want. Because pana munhu nomweya ungoti chinhu kana chakatungamiwa naDinga ntombo achiti izvozvo it's wrong. Ende kana muine vanhu vamunoziva kuti Ndingi kana achitungamira chinhu achiti mubvisei muurongwa hwamunenge unawo every time, exclude that person. Toda vanhu vari positive minded, vanhu vanoita kuti zvinhu zviite sei ndowatoda. Because pano mweka akamona zvakaita kubva panapa kunosvika gomoko rokwena kubva ipamuri panapa hapana kushamba pesa isango rese mafura ese gobuda kweso asi pane dzimwe nguva dzonozombozvibvunza kuti mafuro ese ndakachengetera mombe 4 mukona ndizvo zvazvo kuti muri kuda kuchengeta mafuro, mombe dzacho munadzo here. Ngatisangochengete mafuro endine mukuda kuchengeta mafuro, but you don't have the mombes. Andizvo inyaya kuda kuti ngatistop development kuti aiwa tikumuvha netime. It's like kuti munhu angari muwatsongo angari museni mwewo angaine mombe 20 kana uchii hapasina. Why? Because chaona developer chiya kuti kopinda mugarden make iro ramudanga make, but you cannot continue resisting kuti aiwa ini mombe dzangu pana pakwena mazoenda, because council yacho no authority over that area. Wautokupa mutemo uchibuda shamwari, because this thing is gazetted. Kana chatogazetwa chete zvadii zvafu pana handizvo zvakutaura kuti ndikuti nyasa yekuita chii handiti masvika garai pasi moisa kuona zvamuri kuda chaizvo ichai zvamuri kuda chaizvo musingafoswiba. Don't be forced kuita zvamusingadii zvamusikadi, but in doing that be very critical in your thinking. Positive chii handiti you are very positive minded. Don't be forced or push yourself into something zvamusiri kuda. No, handizvo. Handitika. Yes. maroma akambouya inini was one of those people vakafesa delegation yemaroma. Yes. Ndikataura kuti mimi vanhu mimi don't come with that Christian mind yekuti tauya isusu semakristu toda kudeveloperai chechi chichi, then 10-15 years down the line motanga kubuditsa chi matitle deeds ekuti this place is all ours, everybody out. Izvozvo ndo zvatisiri kuda. I told them open. No, zvamuri izvo zvandikati ndakavaudza ini ndikati ndosaka ndati we need critical thinking. And kana ari madocuments enzvimbo yawakapiwa, let the information be available to everyone to see kuti maroma taapa right taapa paipa wakomana apa neapa neapa site plan yobva yadii yobva yabuda mabhiki unobva munoisa izvo kuti roma inotangira apa ichiperera apa. Mwana nhanzi andikaona
Nyakatsapa. There's an issue now in Nyakatsapa. Why? Because masabhuku ese sabhuku Mhandu, sabhuku ani Makundike, sabhuku ani Nyakatsapa, Kuzunga, Chiwese. What is where's Waru mission? What is Waru mission? And if you look at it now, it's Waru mission saka. Just say development levy, you don't collect development levy. Development levy, you don't collect from the church because they private property. Saka, really very much in support of your thinking. Nekuona kwenye vision, nekuti chinhu chatikutaka ngatichazonese chi mangwana achifana kuzokunetsa ai. Yes. Okay, this is our grazing land. Even munoda ma portions ekuti tikupei. But these portions won't be enough for you. If you want to build up a school, you want to build up a hospital, you want to build up a training center for priests, Roman Catholic priests, this mountain here will not be enough for you. You are going to take the whole thing and eventually mukashare space beyond this mountain, you begin to evict all villagers. Authority Viparapa, Mateto, this place is ours. Why? Because one, the land was available. One Kwakusina. And now it cannot happen because demand for land is Yadarika land is available. Saka Shakwas Pitika. So the mission at one time, you know what St. James Mission in Rabbi. Yaikina Zoguru River, Muska machine. You have a better woman, you have a better woman. You have a killer Makumo inside. You have a so you have a better woman. You have a Catone. Younger mission is in there, St. James Mission. And as Paka one, which is as Chadin, as Chaiti, mission, Chibeo. Mambo pakashikoma kudzika murizi. Mwamadzika panosangana zunguru na Nyapande. Mwamakwira futa. Mwamashika pa bridge razungura ndo papenyo. Because one wadini achaiti. Now so far we've closed up this discussion Nema Roman Catholics. Tagatora, no. We do not accept your request. No, because you need that go into details. You need to go to everything. Because we have closed the discussion, we have done that, you are only three. But until we later make up the village, and the decision should come from the people who village Yamatende, Nanyambai. And then during those all stakeholders meeting, it's not only immediate, it has to involve everyone. Are we saying we should allow the Roman Catholics to come back and since this thing Chakaita come through council is investment, Chakaita come through and Chakaita even back on the ground and is now concerned stakeholders. Council yapo, DDC aripo, Munes aripo, and Aopachi Mono, we were planning to do this so. And what pay there is also, Imi Mochisunga with all this also, each are just because of. Pano Machasunga, not too much because of. Kushikirama Zona may be sure, one of the Machina, Asudi, can I studio? I don't know what. Do that already. Chenda back. Mono Shigara pass. More Mapa final decision to this thing. The fact you don't know Moshizoga, it means this case is not closed. I don't want to hear the fact you don't as next week it means the case is not closed. Close it once and for all. Those are two things. Go back. More flexible to work or that whole step. Those are the things for the area.
zviripo zvamutaura, then yozodaidzwa chii meeting. pamusoro ichangamire inini ndiri kukumbirawo kubvunza kuti sabhuku kana achipa vanhu musha wekugara kana kuti pekugara vanozviita vari vangani kuti paite registration yemunhu mubhuku? Right. Zvinoitika ndezvekuti the process yanda kutaura kuti munhu anoisa application kuna sabhuku. Sabhuku anogara pasi nevidcom. Andizvo wotaura kune application yakaita munhu wakadai handiti then woshuvira noti paripo here pekupa kugara kana kuti hapapa handiti pakanzi paripo handiti sabhuku anofanira uchisumuka woenda kuward assembly. Ward assembly richard nani naishe wosvikataura kuti area kwangu ndine applications for settlement kuarea mangu ndina 5 ningina wobvunzwa nachairman kuti zvino unapo here sekuti vanhu havagari iye woti ndinapo wozi papi nepapi kuti wati pakati nepakati. Ward assembly yotuma vanhu to assess that and yozodzoka ward assembly yozi shamwani paunga wakataura paya pa 10 wada wakagara we've only approved 2. The reason why taramidza vamwe wese is because 1 kumwe kwacho kumanyuko, 2 imwe yacho grazing area, 3 imwe yacho nzvimbo inoera, imwe yacho handiti zvatodii zvapera. That's the process inofanira kuita. That's the point. Asi tiri 1 nekujairira zviri wrong toza funga kuti zviri right. Sabhuku anofanira ndikangopa zvandapa ndizvo but it's not right. Handizvo zvinotaura mutemo. Azvitachangamiri ipapo ndopa paine magrey areas ekuti tiri kuona kuti masabhuku havasi kuteedzera procedure yelocal government yekuti unozongonzwa kuti munhu aiswa mubhuku asina vanhu. Uyezve inini Mukunda Nyangai ndikauya kuno ndikapiwa lendi yekugara kunoko, zvakutaura kuti inini ndinobhadhara mutero kuno and lendi iyoyo inoramba iri yasabhuku wekuno. Handina pandinokwanisa kumuka mangwana ndakuti inini ndini muridzi wenharaunda kana kuti territory iyoyi. Ndiwo mamwe maissues atiinawo panana Samuchena kuti vakauya mubhuku medu vakagara mubhuku medu asi nhasi vakufamba vachizviita masabhuku vachitora lendi vachitengesa. Kana vadaro vari kubva vatora vanhu vaya havachaisi mutete kwasabhuku Nyangai vakuenda kune umwe sabhuku. Izvozvo zviri kuitika pagiraundi mambo wangu. Saka tiri kuti nyaya iripo inogona kuita kungafanika yechiyambo asi pane zvinhu zviri kuitika. Vanhu ava mambo Changamire vanofamba vachitaura zita renyu mumasekozi asiriwo vachitaura kuti mambo takatomunama kana takatomunama Changamire. Tiri kutaura ndini tiri kutaura anopenga warao ndi pamusoro ndini ndiri kutaura. Vanofamba vachitaura your name is being circulated mumawrong circle nevanhu ava. Asi ukatarisa so zvatiri panapa kuti Muchena uyu nezvaari izvozvo kuti angauya achinama mama, unoona kana uri munhu any thinking person unoona kuti this is wrong. Asi vanenge vachitaura izvozvo mumasekozi avo vachitaura izvozvo papublic kuti mambo takatomunama. Handizvo zvamataura zveprocedure inoitwa zvese ndiri kuzvinzwisisa asi vanhu ava vari kutora vanhu. Uyu Muchena uyu titori nemaissues ekuti iye zvino izvi kufamba kwaari kuita nana matendezvo mangwana achamuka akuti inini ndaakuteerera kwamatendezvo. Ndizvo here mambo Changamire? Ndiwo mutemo wenyika here? Nokuti kunyangwe tikatarisa nyika dzichitongwa, Germany yakambotorawo Alsace naLorraine kubva kuFrance asi after 48 years tinonzwa kuti Alsace naLorraine zvakanga zviri zveGermany, zvakanga zviri zveFrance asi zvakambotorwa neGermany zvakadzorerwa kuFrance nokuti pakanga pazogarwa maboundaries ooneka kuti maboundary ngeani.
uyu maunga haasi mumaunga bako vanhu vekwamaunga kana varipo ngavauye uyu ngaaende anorwe lendi kumusha kwake kwete mumusha mamaunga kana ari kunorwa kumusha kwamaunga oenda kumaunga kupurazi onorwa kwete kurwa lendi yemanyamba kutaura kwangu Changami mazvita asi musati magara mandibatsira maningi zvamaita munondibatsira stiri havasiwo wegamba wari kufamba wari kuti mambo tazoti tatumwa ndimambo tazodaita wakawanda wari kudya kuitira vanhu asi nichandinozivawo hapana ndingakudzai kuti mari iwa nemasabhuku yakadarika mari iri kugarira pana nemadzisha kana mari yauri kuchaja matare yavo yakadarika yangu asi zvava zvakanaka manje kuti mukazwa munhu atindanama mambo ndaenda kuti zita rake ndirizivo munhu iyeyo ndobva ndanzwawo kuti akaita kanamire kake kakakura sei ndobva ndamuonawo zvava zvakanaka steri because inini handioneki ndichitaura nenyaya dzeland handidziki kudzika solo kuenda kutaura nenyaya yeland kwasabhuku kana ndotodawo land kwasabhuku ndinotokumbirawo sabhuku panoera neland wakumana I don't impose anything on anyone because ini ndotedzera mutemo ndiriziva kuti muridzi weland sabhuku I don't impose myself saka ava kana paine vari kuti mambo takatomunama ini handisirizirira kunamwa ne$100 kana utondinama unonga utondinama chaizvo chaizvo sanizononiziva kuti akandinama nemari mazvita Changami inini kungoti ndairwarirwa for a long time namai wangu tingadai pamwe takasotouya kuno pasina zvinhu zvakawanda zvazvatoitika asi tiri kutaura kuti nyaya yekuzi Changamire vanonama takaizwa ichitaurwa tichauya nemazita evanhu pamusoro pezvo imimi Changamire ndimi munoita oversee masabhuku dzimweni dzenguva tiri kuti tikatarisa so toona kuti pamwe masabhuku aya ari kuleka here training chiri kuvaita kuti vatyore mutemo to that extent chinyi inyaya here yekuti vari kuti mambo havako nokuti inini ndoziva kuti ndinorangarira kuti the late Abisha Mutasa vakauya mumusha medu nenyaya yemukunda wavo Puna vakakumbira baba wangu inini Elisha Nyambai vakati inini ndiri kuona kuti mukunda wangu kumusha uku kana ndichizenge ndisisipo haazogoni kugarisana nehanzvadzi ndiri kukumbirawo muchidahwiyo chenyu kuti mukunda wangu ndimuonese baba wangu vakati ndaita mudoko imimi muri kuda pake vakanongedza pavakanga vari kuda muzvare iyeye Puna akabhadhara mutero kuna sabhuku Elisha Nyambayo akabhadhara mutero kuna sabhuku Jackson Nyambayo my father my late father asi nhasi unono all of a sudden zvinhu zvinongomuka zvakadini zvakachinja saka tiri kutaura kuti imimi Changamire dzimweni dzenguva zvinhu zvinogona kunge zvichiitwa asi ndiri kuona kuti it's a deliberate kunyepera kuzungaira kuri kuitwa nemasabhuku Changamire makati kuti tidzoke naye yatongwa tiri ngoti tikasvika kumaloya ari ngoti muswagati saka zvekunetsa ndizvoni motikari izvozvi dzirunaiwa madhesibhodhi azara mvura masita ari kuora takauti titengere mapurasitiki mumbovhare nyaya iri kuti wakangoti kutenga ndobva waenda saka musi wa 6 yanga ichizibuya There's nothing that I give you to wait.